Talia, Talia, Wone. Talia, Talia, Wone. Jesus Christ, Yesu Kristo. Ye mi mwana komana wa Mwari. No vugama maskatano. Talia baba ndino kumbira kuchengeta kwa apostoli. Mukati menyika ino kunyange mu Afrika. Ngavachengetwe ngavadzivirirwe nemi Mwari. Kunyange kudutire mhepo rinosumudza pamusoro penyika. Yehondo unorwisana. Nevari kunanamata pamusoro penyika Mwari. Ndinokumbira mbiri yenyu senzi tichengetwe. Izvi zvaitwa kana kuri kuda kwenyu. Asi kana kuri hondo yepasi Mwari ndinokumbira kudzoroswa kwazvo. Saka ndinokumbira ndichengeterei vapendi nevapostori vese. Ndakumbira kuya kundozorodzwa kunyange kwete ndairori mukati menyika pasi rose. Baba vangadzungaira vangatambura Mwari havana zivo. Asi ndakumbira nyaya dzemabude zuva kuti ikudzwe. Iyemi Mwari ndiyemi samasimba wakanaka. Ndinokumbira Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho. Ndakumbira mbiri yekumabude zuva kubvai. Eri eriya Mwari muzivi unoera. Ndakumbira ndinouonga mbiri yekumabude zuva. Titungamirirei yokusingapere Mwari. Ndakumbira ndaombera baba wakanaka. Uyai mutiverenge kubasa rakanaka pamusoro penyika. Dzivirirai apostori kudzokera munyika. Kunyange nekudzokera mukati mizivi remwari. Ndakumbira tirambe vachiziva kunoda kunamatwa. Nokuti tinovaridza kuya kudenga kwamuri Mwari. Saka ndakukumbira mbiri yenyu tigochengetwa tinokunamatai. Chengetai kunyange navacheche vasingagore kuzviteurira. Baba ndinoziva mbiri yeuso hwenyu ndiyo inokudzwa. Kudzwai mambo Jesu ndikudzwai Mwari wangu. Zita renyu guru guru rigokudzwa nekusingaperi. Ndichakutenda baba tinokuwadzana kwomweya mutsvene. Dai kwaibvira kuputirwa matumbi anotenda nevasingatendi. Kunyange vanokutendai Mwari vagorogoro mukomborero mbiri huri kwatatukamera. Kasingagume. Wone. Yatarira, yatarira, wone. Tell it out.